now, ndachindimbodaidza Evangelist Chigodora. Symbols vashoko. Hanzi pandinofamba panechase usaite kuti usachedze munhu. Bata pamupendero waJehovha nditsika kuti zvinhu zvako zvifambe muupenyu. Praise the Lord. Sorry. The Evangelist Muparinga. Thank you so much. Tuwalele kugala mazita yenu. Rega iteje mwari. Ndoda kwa ushumiri ulipano. Mwari wakitile nyasha shukuru. Acts 28 from verse 1. And when we expected, we knew that the island was called Malta, and the barbarous people showed us no little kindness, for they kindled a fire, and they received every one of us because of the present rain, and because of the cold. When Paul had gathered a band of sticks, he laid them on the fire, and there came out a viper because of the heat. That's the line I want. They came out a viper because of the heat, and fastened on his hand. And when the barbarians saw the venomous beast hanging on his head, they said among themselves, no doubt this man is a murderer, whom he had accepted from the sea, yet virgin suffered not him to live. And he shook off the beast into the fire, and he felt no harm. I'll pray. Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Chada ndishumire kwengu yandapiwa. Remember, out of this message, don't lose God. Usarasikirwa naMwari. Don't lose God. Usarasikirwa naMwari. Paul and his team, they were traveling. They suffered a shipwreck. So they managed to swim to the island against Malta. So varipo vakaveserwa moto, vakatanga kudziya moto. Babo ndobva rati Paul ndobva agadza a few sticks achiisa moto make. Then, because of the heat, they came out a viper. Nekuda kwekudziya mumoto makabva mabuda nyoka ikaenda paruoko rwake. They survived the shipwreck. Vakauya paisland. Varipo pane dambudziko raapo rinothreatena upenyu hwake. Pavabva uku kune challenge they've managed. Vauya kusave it. Vagamuchirwa zvakanaka vaisirwa moto. There's also another problem. I've discovered in life kuti nema breakthrough atinoda Mwari uchatipa, ma blessings atinoda Mwari uchatipa, but neimwe nguva the devil anakurizana kuataka vanhu kusana nevanhu. Uchaona kuti the same devil aikunetsa kuti usaroorwe, ukaroorwa anokunetsera mubabako. So zvinoita sekuti unenge wabuda kune dzimwe nyaya. Please kini vanhu vamboita quite shy. So it's because of the heat they came out a viper. Vaveserwa moto ende kana kuchitonhora kuchinaya tese tinoda heat, tinoda kudziirwa. So this gesture yekindness yaitwa ine a problem inside. Vabva pashipwreck, they've survived, but now there is also a threat vari paland. So chapa Paul survivor is not kuti ari pa safe place, but is a type of a man akapa upenyu wake kuna Mwari. Is a type of a man anoti handini ndinorarama asi Kristu mandiri. So vanhu vepa Malta vane moyo wakanaka, but moyo wavo une chekuita necold, kutonhora, neshipwreck yavasafa kavaisira moto. But when the viper yaenga paruoko rwaPaul,
They waited for him to fall down dead, which means help yavanhu iriko, but inosvika at a certain level yavanoona kuti idzi nyaya dzava dzako idzi. The same people vaisira munhu moto kuti adziye, nyoka kaiva paruoko rwake, havasi kutry anything to help him, which means the help of man in a limitation. So my warning and the message is don't lose God. Vanhu vanogona kumira newe kusvika pa a certain level, but kune dzimwe nyaya dzekuti havagone kumira newe padziri. So Paul nevamwe vake moto vameiswa vanodziya moto. Chinhu chakuda mumoto haasi Paul auya nacho. Vagari vepamauta nyoka idzi ndo padzinogara, and by experience they know kuti kana munhu ambonerwa nenyoka paruoko, the next thing is he will swell up, achazvimba, or he will fall down dead. So they expected, according to experience, kuti zvinhu zviripita nokuti zvinhu zvavagara vachiona zvichiitika. But thank God kuti zvaenda pana Paul, a man with a difference. Vamwe vakamborumwa vakadonha vakawira pasi vakazvimba, ndo experience yavainayo. But I've come to declare this news to you. Zvakaitika kune vamwe, Mwari ngaakupe nyasha zvinogere kuitika pauri. Experience yekumusha kwaunobva nezvinoitika kuti nzare kwenyu zvakaitika kune vanhu vasingazive mhando yaMwari waunonamata. Don't lose God. Nekuda kwekuti kana munhu ane breakthrough zvinhu zvafamba zvakanaka, sometimes the breakthrough inogotaka kucreate a breakdown. I'm trying to say kuti Israel yaburitswa naMwari muEgypt. At a certain time vachienda kupromised land, vakagadzira futi Mwari wavo, yeti vaburitswa naMwari, but vakugadzira Mwari asina mubvira avaburitsa muEgypt. Chinhu chavanoshandisa kugadzira Mwari icho ndechekuti mabracelets avakapiwa as a blessing, igold ravakapiwa as blessing, maearrings avakapiwa as blessing, ndo zvakameutwa naAaron ndokubva agadzira a golden calf, which means Mwari paakavaropafadza vakawana gold. But the gold also became their God along the way. Uchaona kuti unenge watirwa zvakanaka, wabva kushipwreck wakasafa zvekuti Mwari vakakuwanira zvandobva waenda paisland. Paisland pane nyaya dzepo. Ndakadiscover kuti dzimwe nguva madivorce ari kuitika haisinyaya kuti zvinenge zvakaoma mumba, pamwe pacho ndezvekuti zvinenge zvanyatsonaka zvekuti munhu akunyatsoona sekunge I need to move to somebody. Why? Nekuda kwekuti levels they can change. Nzara inouraya, kufarisa wane mari kunouraya. So death inowanika both sides. So in both sides, don't lose God. There are times kuti unogona kuti heat inodiwa nemunhu wese, but the same heat ndo yava the reason why the vapor appeared. The same heat. Chavari kuda kudzirwa, chavasingade ndochiri kuda muheat. So nyaya yapo haisi kuti kudzirwa kana kutonhorwa, nokuti in both sides kune problem. But kuma both sides esasaipuwa gona kusurvivor, God was with him. And the viper inenge yakaita a choice. Haina kurumba munhu wese, haina kuenda paruoko rwemunhu wese, yakangenda paruoko rwaPaul. Why? He was a man on the mission. Haasi kufambira dzimwe nyaya, ari kufamba kuti afamba achiparidza Kristu. So the devil, kana kuti nyoka, it represents a demonic system. Inoataka munhu ane potential, kana kuti ane a key ye destiny ye family. That's why uchiona sometimes Paul haasati asvika kwaari kuenda, but along the path pane mabattles apo. Hausati waachibva zvimwe zvihombe zvaunoshuva kudai wava nazvo, but the battles that you are fighting now, unosvika paunonetseka kuti but indava handisangachibata, handisangapedza project yacho, zvinhu handikuronga asati zvabuda, but why the fights are coming now. Pamwe pacho haurwiswe nokuti wasvika, unorwiswa nokuti kwauri kuenda uchasvika. So there are times that the battle you are facing today is a sign that the devil, you are a threat to the devil. At this stage you are a threat because he knows you are going somewhere and God is on your side. Ndo zvakapa Pharaoh at a certain time kuti adeclare kuti vana vakomana vaberekwa ngafe, achisiya vanga vakaberekwa kudhaya. Why is he against tudiki tiri kuberekwa? Spiritually kune zvaari kugona kusensa kuti vari kutoberekwa navo vanenge vadiki
ndo vachava ma-leaders ekubuditsa vanhu vatokura kudhara. So there are times that the fight we are facing now, it's a sign that you are not an ordinary person. There is greatness in you and favor in you. One day don't lose God, no matter things are not good. Anoonekwa kugona kwake kana viper wagona kutena matestimony eviper getika makora akawanda. Viper yakaruma vanhu ikaita mbiri yekuti wese arumwa anozvimba nowira pasi. But Popa akazunzira nyoka mumoto, Bible wrote, and they changed. Wambomuti is a maker and over, this man is a God, which means the testimony that is coming upon you, you know, to that kind of a challenge for people to know the kind of God you worship. History ain't repeat of the same, but can end up but Christ mandiri, which means I'm already dead. You cannot kill a dead person. So now the yoka end up akasalenda upenyu na Christ. So the heat very kudiwa nokuti kutonora, but zvinodiwa zvinogona kutakura zvinhu zvisingadiwe. Breakthrough ikauya sometimes inokunzira breakdown. Why? Nekudaba kuti izvezvi haugone kushandira vanhu nokuti hasatonyatsobudirira pazvinhu zvako. But there are times yekuti pride inogona kuita right pasuccess. Nekudaba kuti kana usikuwa successful, pride yacho nekuda uzakudada kunotoda zvekudadisa zvacho. Yes, there are times yekuti hasati zvaita, but inzwa kana zvatoita, the more God blesses you, the more you must not lose God, the more you must have God in you. Why? The devil that will come after you for success are too much. Kana satana aitadza kukura ifamba netsoka kana wani mota mahedhoni anenge akawandisa. Why? Wani mukana kana satana akurova izvezvi usati waronga usina vana, kana wani mhuri namatamwari zvakasimba anogona kuataka family vana vako, uchanoti pain yawinayo haisi against you, pain iri against your children. Nekuda kwekuti the devil ane a big coverage mublessing imomo. Don't lose God. But Mwari anenge akurasikirwa nevanhu vazhinji kana zvavaitira zvakanaka. Vanhu kana vabuda muIjipti vanogadzira Mwari, but vari muIjipti vakachema kuna Mwari, Mwari akavanzwa, but havachada Mwari akavabuditsa muIjipti. Vakuda kupota vachigadzira vega newealth yavo, blessing yavakapiwa vakabuda muIjipti ndo yavanopa Aaron kuti gadzira Mwari watingatonamata like now. Don't lose God. Why? Nokuti wabva kushipwreck, unema problems awakatoita overcome ukabuda mari, things are now flowing better, but mubeta imomo there is something that is not good coming your way. But I've chosen to tell you this message. Ukasaluza Mwari, Mwari hakuito a loser. You will stand with you. Uchaona kuti zvichatarisirwa nevanhu vepamauta, zvinotarisirwa nevanhu vekumusha kwaunobva, zvinotarisirwa nevanhu against your life, nekuda kwekuti vari kujaja the vibe on you. They don't know that the one greater is inside you. So sometimes the viper is on you, but grace is inside you. So now the viper ichava a testimony. Saka uchaona kuti Daniel vanhu vakaziva kuti ana Mwari inside the den of the lions. Kana asati akandwa mugomba anenge akaenzana nevanhu vari kurwa naye, but akaiswa mugomba anoprova a difference. Even the lions became a witness. Daniel was a good man who feared the same God. So I've come to tell you this. The viper hanging on you is a testimony coming. Why? Because you are going to reverse that issue. God will not bless you. God will bless you. There are times you calculate what you do and you think good things are coming. But I've come to tell you, but your blessing blessing. So they came out a viper. So viper isikuwanika kumvura. Uku breakthrough mapedza. But pamauya pa land, you know, Peter was exposed. The mumskana atingira Jesu. Peter itodziya moto nevanhu ndobva kwauya mumskana zvikanzvino kwazvo uyu mumwe wavo. Chaita kuti Peter aonekwe is light. Nekuti ari kudziya moto, but chaari kuda haisi light. Chaari kuda heat. But the same fire in a heat, in a also light. There is the other side of whatever you want. Breakthrough yaunonda yakanaka, but make sure it's over breakdown. Nekuti you can easily lose God when things are okay. Nekuti kushipwreck kumaseva ivazvaita, but the devil
there is more threats coming, you only pa good land, wabva kumvura ku shipwreck. Nekuda kuti the devil has kuzoresigna. So chanayo zokuencourage you ramba uchifamba na Mwari. Whether in Zimbabwe or in England, continue to worship and serve God. Why? Because the same devil is also ready for you in this land. We cannot uchaita my problems and we are as a result, you things are okay. Whenever I talk about Gamuchira, what you talk about, but about what you talk about, who said what I'm saying is to Akuno, you know English. Jogo wazoite iwa garapa iwa fama ni motai ukwate zizire tinozotu urukuno Jneka kuti wamoni wafambire nyadza hapo nokuti wakauya kuno mwene tu wakachiva kuno kwachiva ito usadama rwelachi vaizveta research waigona zokunyarosha bari kunota vazive uri kunosire kutariko research pamusoro pemereji yako waigona kumubvira tsitsi vanhu vakakuvengerera kuti wakatozororwa chete kuti mukurorwa macho munei avaite research idzodzo unongovengerwa iyo sene vewakatakure the viper iripo but chikuita kuti ibude is the heat but heat ndoyaviserwa moto kuti vanhu vadziye asi mune viper irimo. Sometimes zvakanaka zvina kunaka kana zvaitirwa munhu asina kunaka pakuziva nekufunga. Maybe I'll explain better. Zvinhu zvaunoda zviri right but hazvisi right kutype yako. Iti patinodya nefish so ndinakabona kangu kanonzi divine patinodya nefish ndinokatyira zvekuti dzimwe nguva nekuda kwerudo rwandinaro handimupe fish kwete nekumumaka kumuda zvekuti haadya. Why? Because I have to separate means one in Yama. Nemanakira fish anoda munhu anounderstand the separation. Because otherwise not in the cooperation. Kagara. Ukasagona separation. In the cooperation. Chino chakanaka, chino vakapiri, chakanaka, chino naka. But it takes maturity. We ain't letting it make it short. He's a good guy. Wakati zandite. Pani pekuti wakadzi vacho vachaita nezvavo. Ukangoti ndiyari kufamba nayo vachaita nezvavo. Breakthrough inogona kutambura breakdown. Zvakanaka zvinotodawo munhu anaka pakuziva. Why? Nekuda kwekuti vamwe vakuradzwa nezvakanaka zvatakatoche usafune munhu anozounderstand relationship yangu nomurume wangu zvichiri zvakadai taenda tese kuchechi takamata tese but paangu elevate kwakasikutura zvinhu zvaright unenge uchatemba nhamo kuti yaichengeta imba yeti makanamata kuti vave nebreakthrough mumba imomo but mubreakthrough maane separation nekuda kuti mumoda asogona kuhandle the blessing that is available. There's always a viper. Muhiti oruchaka, there is always the devil are resigning, but the secret iripo even akasa resigner. Don't lose God. Mwari anopa vanhu warning varikupinda Canaan. Kwete varingobuda Egypt. Warning Canaan kune warning iri promised land iri nzvimbo iri fruitful. Why? Kana mavamo musazokanganwa. Mwari kwaakakubvisai. Kana makugara dzimba dzamusina kuvaka musazokanganwa kuti nemiwo maiva varanda muIjipita. Kurati chekutokanganwa chiriko when things are okay. Kamukamuda Mwari, the push and the drive, the problem, not your love for God. My situations. Which means my situations, you are at a settler. Love was not there anyway. So I want to so the love was not there. Child driver is not the love you could have. It's the situation you could have. In every issue, in every matter, don't lose God. Kana wachemere wanamatira Mwari aipindura kagono kufanza kuone kuti chiri kunamata. I've seen people in my classes, in my levels. I know people are gifted in the things of God. But one thing I know, the gift does not make you a God. It makes you a child of God anyway. So you need to worship God the same way you used to worship God. They come out a viper. Sometimes the viper you chemanayo. I see this in everything yakabuda nokuzvakaoma.
pane ka breakthrough nekafevha kakaitika kune mari yakabatwa so zvokuti newo hauchabatika. Pane zvakanaka zvakaitika zviri kukonzera zvisina kunaka zvaakuitika. Why? Because you lost God along the path. Imagine kuti vabuda pashipwreck vaigona kucelebrate kuti zvaita zvinenge zvaakufaya vachitodziya moto kuti taakudzirwa. A viper came out. You know the viper in life matter. But one thing I know and what I've come to tell you, my expectations evanhu anogona kunyadziswa naMwari wakatenda mari. Nyika ine nhoroondo ine zvainoziva kuti munhu akadai anogona, even madoctors asiri prophetical vari medical intelligent, they can tell me chimwe chirwere chauinacho kuti hauite 2 years. Kwete vari kuprofita, they know by experience kuti akamboita cancer here anakuita 4 years, akaita situation anakuita 4 years. My expectations, they are there, but there is grace that will show up and you will testify the goodness of the Lord. Uchaona kuti the same men are good as a medara, they changed their minds. Why? They don't go to Bible writing. He shook off the snake into the fire. So it is the same fire you produce the snake because of the heat, but it's also the same fire it will shandiswa to consume this snake. So what's the difference? The difference there is nyoka kaenda paruoko wapo. Paenda a poisonous snake paruoko wapo. Aisiyo ile nyaya. But po wacharuma nyoka iparuoko waka. He has the grace and the power. He will change history in your kaitos. Says what type of family niggas akananga iwewe. You have the grace, you are an answer to your family. Instead, you could tell me why me. Itimari knows what you muneni, and the Zaitika Bandini Neticon Zero, and the Chapupura Kunaka Quen, the Buddha is right in one naMwari. Zikaiti Munana Power Anofa, and the next one Anofa. But Zikaita Power, the snake will die. They expected him to fall down dead, but the opposite happened. He shook off the snake into the fire. But in the end, every poet gathered the sticks, which means uni dzekutanga dzekuveserwa moto ndezvepamauta. So tinezva tinobatsirana, but make sure you gather more sticks in prayer, more sticks in worship. You gather more sticks in worshiping God. Tinezva tiitirana tinonamatirana nekubatsirana, but as an individual, gather your own sticks. We are human, we try by our best at any level. But one thing I know, you must also know how to gather your own sticks. Prayer is good. Ukanamatirwa usingapinde usingashando kawana basa. Ndionofana uchengetedza time kubasa. Ukanamatirwa basa kwawana muchitangana 8 ukasvika na 10 rinopera riri renyasha. Unonuza grace nekuda kwokuti you are not gathering your own sticks. There are times we think kuti kunamata magic. Kunamata principles, and you are also involved in part and parcel of the answer. Learn to gather your own sticks. Tinezva tinoitirana, tinezva tinobatsirana, but are you gathering the sticks? Uri kuitaine chinhu chinonzi marriage yako, kana kuti you want God to intervene, unoda kuti unamatirwe. Yes, it's good, we'll pray for you, but learn to gather your own sticks. I'll give you a piece of my one day with the problem, even you are a pastor, you're not immune to challenges. I'm sure you all know. Pastors are human. So with the problem, I had a problem with my wife. So one day she woke up and went up upon bed and over attack of Namat. It's good to pray, but marriage, balance between two, prayer and wisdom. You pray, you act, kuti nyasha dzimanifeste mu character. So apedza kuita prayer adakwenda ndakata atete yechitaure makatadzira wainini futi. Mwari anoregerera but ndichine nyaya neni. Ko wakarorwa neni kwete naMwari ka. She must also learn to gather her own sticks. God will provide the fire, but He must also provide the lamb for sacrifice. There are issues that are centralized on prayer, and we forgot to gather the sticks. Gathering sticks is your own character, your own effort to make the fire more powerful.
mukadzi ari kurefu ndomuda, anondirespecta ndomudisa. Saka unogona kugumira pakudiwa ndisazokudisa zvako. Saka make sure you gather your own sticks. Moto wazunzirwa nyoka wane huni dzakati wandei. At first it was just the heat, but nokuti paiswa more sticks, the heat has improved. You are part and parcel of the answer izvinhu zvaunotsvaka. Iwewe you are also involved muzvinhu zvaunofanira kuitika muupenyu hwako. So my time and kuti pushika imshana. But get this message very well. Don't lose God. Zvichaita zvakanaka pamberi apa uchakomborerwa ucharopafadzwa, but mumaropafadzo imomo mune dzimwe vaipa dzakangowanda. Also there are challenges no manifest at a certain level dzangosingawani pa lower level. Aninoti kana munhu apresident chinoita kuti afambe nemasoja nemotaketi anotoziva kuti ndavengwa zvakanyanya nyangwe ndadiwa. Anobalansisa president kuti wapresident ane mavhotsi vanhu vakuda komasoja ndei kana uchidiwa. Kunyatsobalansisa kuti mukudiwa imomo nedzimwe hama dziri kutofara. So I need protection pavanhu vakandivhotera. Surely there was no need. Could you vote for me? Ndotsvaga army nokuti muindichengeta against you. That's wisdom. Kuunderstanda kuti vanenge vanondida but pane zvinogona kuzongomuka mukudiwa imomo. They will come after me. Kune vanhu vasingakunetse uri pa lower level, pa lower office, but kana wakumusoro, you also need an army. Don't lose God. Usarasikirwa naMwari. Tafara zvinhu zvaita zvakunakidza. Ngatidzokere nokuda kwekuti tinozouya pamabvi when things are not okay. But we must learn and practice kuuya futi pamabvi when things are okay. Nzara haiuyi nekuti mvura haina kunaya chete. Nzara inogona kuuya futi mvura ikanayisa. Anonoziva. Too much of everything is dangerous. Learn to balance man. But one thing I've discovered, kune vanhu beware of people vanokuda kana moto wakudziya but vasingakubatsira kutsvaga tsotsi. They are dangerous. Moto kuneserwa usanyanya kutrusta nokuti akatakura vaipa pahuni idzodzo haina kumuteretena. Vaipa inenge yaiunderstanda kuti pane vatofanirwa kurumba ava ngavatakure vaendese. Imwe help sometimes izvo zvakanaka kubatsirwa, zvakanaka kutsvaka Mwari ambowo mubatsiri wako nokuti vanhu rubatsiro rwavo rune mavhaipa ari attached. Kune promotion iri kudimanda relationship yesecret. Chaunoda kusimudzirwa ada kukupa that promotion akaattacha vaipa pasubject yepromotion. Don't lose God. Unopromotwa nenzira yekuti haisi nyaya yekufunda inyangondonana nayo. Vanhu vachangoiona vachakugamuchira kuti asimudzirwa, but understand every blessing ine nyaya dzayo. Don't lose God. There is always a viper inside the heat. It will come out because of the heat. Kunenda mudzikona wasingawane uri kuzimu raunozogona kuwanira kuno things are better. I want us to stand up. We need to pray. You know the viper against your family. You know the viper against your health. Hazvina kuitwa kuti unyadziswe kana kuti uparare. You are a chosen vessel. Pauri ndo pachapupurwa kuti asi kudenga kuna Mwari. Zvauraya vakawanda, zvarambisa vakawanda, zvadzingisa vakawanda. But pane uyu, the opposite has happened. Nyika ifarire marombe, Mwari chete ndiye anosumudza marombe kubva muguruva. Ndozvandodira anoita the opposite. Tarisiro yevanhu ngainyadziswe. Kugona kwaJehovha ngakusimudzirwe. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. Every viper hanging upon your life, every viper yakamonera marriage, every viper yakamonera utano wake, every viper yakamonera business rake, I decree and I declare, may that viper be consumed by the fire of God. Ndataura moto wamweya mutsvene ngaichimedzwa ngaichicha. Tiri kudeclare nyasha munyika ino yeutoro hwaMwari. That viper ye rejection, that viper ye racism, that viper yekusagamuchira
Usarasikirwa, ndinotaura nyasha, ndinotaura favor in the name of Jesus. In the name of Jesus, every demonic system hanging against a marriage, every demonic system yakaenda pautano wake, that demonic system ili ready kumuuraya. Adingafundisha rarama kutaura kunaka kwa Mwari. Father, I speak life and life in abundance, favor and protection. May the opposite happen. Zinotarisirwa nevanu kutinzare kwake, zinotarisirwa nevanu kubasa kwake, tarisirwa nevanu ngainyadziswe, kuda kwenyu Mwari wangu ngakuitike, ndataura nyasha nekugoneswa in the mighty name of Jesus. Amen and amen. God bless you people. Thank you so much. There's the MC. Evangelist Muparinga ni somo la ratiba anesheleze kuwa awa andisika kwanzi indawa kuti ukasangwalira